Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandinayo ndichida kukuudzaiwo kudya kwose kwandakaita mari mushure mekunge ndahwina tenda muno muSouth Africa. Ndaifungidzira kuti kana munhu ukawana miliyoni muupenyu hwako hauzombofi wakaita murombo zvachose. But after that I discovered kuti a million, it is nothing. If you cannot plan properly with the money, it is nothing. You can even become more poor yet uri munhu anenge achiwana mazimari akawanda. Ndakauyawo kuno kuSouth Africa ndainge ndichiitawo zvekuvaka, ndokubva ndachizotanga kudanana nomumwe mukadzi uyu ainge ari nurse. Saka mukuzonotanga kunotaura naye ndipo patakabva tachizoregister kambani yedu inini naye, but after that takazorambana zvedu, iye akaita yake kambani ndokubva ndazoitawo yangu kambani. At that time ndainge ndatokwanisa kutowanawo chitupa chemunomu muSouth Africa. Ndainge ndava kuitira zvinhu zvangu ndiri ndoga. So inini naye mukadzi uyu takaita vana vedu vaviri. So tenda redu ratakabata tiri vaviri kudaro rainge riri tenda re10 million. Upenyu hwakabva hwachinja ndokubva tabva kunzvimbo kwatainge tichigara tikabva tatanga kugarawo kune imwe nzvimbo. Kana motikari tainge tava kufamba nemotikari dzakanaka chaizvo. Ndipo apo pandakabva ndachizotanga kuitawo zvemafaro ndichienda mumaclubs ndichidanana nevakadzi vakasiyana siyana. Every weekend ndainge ndava kusarara pamba. Ndaikwanisa kubva pamba uri musi weThursday ndobva ndatsvaka hotel uko kwandaizonobhuka. Kubva musi weThursday ndichizodzoka kumba musi weMonday usiku ndiri busy zvangu nemafaro. After that takaramba tichingonetsana nemukadzi uya wekuzonosvika tichizoparadzana. So sezvo ndainge ndava neyanguwo kambani, ndobva ndakabva ndachizozviudza kuti zviri nani kuti ndinge ndichiita matenda ekusupply. I then started supplying and ipapo ndakabva ndawana tenda yakandibhadhara chaizvo. This tender, it was worth 87 million. 87 million iyi ndakaita zvekupiwa in quarters kuzonosvika ichizonokwana. I could not even believe my eyes ndichiona business account yangu yainge iine mari yainge ichisvika kuma 70+ million, because I think paequipment yose yandakashandisa uye zvekare nekuzobhadhara vashandi handina kushandisa mari which was over 6 million. It was a lot because ndakatosarwa ndiine mari yainge yakawanda, the profit that I had. So nekuda kwekuti mari iyi yainge yakawandisa, ndakasvika pakushaya kuziva kuti ndoita sei nayo mari yose iyi. Kusara ndiine 80 something million ndatobvisa mari dzemabribe nei because iyo tenda kunyange kuZimbabwe chaiko hakuna munhu anowana tenda usina kubuditsawo mari yechoko muhomwe, plus kunenge kuine mamwe mapolitician avo anenge akahwanda newe vachidya mari zvekuti iwe paunozonzi wapiwa kana 80 million iyoyo tenda iyoyo budget yayo inenge ichitosvika kana kuma 100 and something million. Vanotongogara vatongotora yavo on top of that obva wachizovabhadhara zvekare. And haumbofi wakaita competition nemunhu anenge achiita zvematenda, because imari yekungoti unongoita yekungopiwa, inouya usina kuishandira, ende mari iyoyo yematenda haitomborwadzi. Ndosaka muchiona vamwe vane mukurumbira vekuZimbabwe vanongopfachura mari iyi because hairwadzi. Imari yaunongowana mahara usina kana kumbobuditsa ziya, haitomborwadzi. One morning I woke up ndichiona bank notification, ndikabva ndaona kuti mari yainge yaiswa muaccount mangu, the first down payment, it was 36 something million rands. So you can just imagine kuti mari yakawanda kudaro inokwanisa kukuita crazy. Mari yaunenge usina kushandira inokwanisa kuti unge uchizongoipfachura semapfachuriro awo andainge ndava kuiita. Ndainge ndagara ndiri munhu hake
ainge achifarira kudrivewo mazimotikari mazihombe awa. I then went ndokubva ndanotenga zirange rover rangu. It was not enough for me, ndikabva ndatenga zidouble cab. It was not enough for me again, ndikabva ndachizotenga zimercedes rangu ziv class. Iri rainge riri zimotikari randaingoenda naro kumafaro chete. Apa ndainge ndava kuitirawo kuti kana ndikasvikawo kuclub, let's say kana ndiine vasikana vandinenge ndichida kuzofamba navo, sometimes taikwanisa kuzongoita road trip yekuti kungobuda kana muJoburg toenda wherever where we want to, tichingonwa doro, tichingonakidzwa chete neupenyu. I was living the life of a bachelor. Mukomanashi, I then stopped bidding for other tenders because kuti ungoramba uri mbinga unenge uchifanira kuti uchishanda pane rimwe tender at the same time you continue bidding for other tenders. Ini ndakangozviudza kuti I was set for life 80 iyoyo, it was going to help me throughout my life. And ukuwo baby mama munhu wekuti ainge achishanda upgrading herself, vachingoramba vachingoitawo zvematenda but saving up the money, unlike what I was doing. Per week ndaikwanisa kuspenda imwe mari yekuti panapa I don't think kuti kune vanhu vakamboibata mari yandaispenda per week. That was when I realized kuti $1 million it is nothing, because kana ukati each and every week paunobuda kana ukashandisa kana 100k kana kuti 120 uchingospenda mari mumahotel. And I know kuti out there vamwe vanhu vanokwanisa kuzvibvunza kuti how can you spend 120k a week? But what I can tell you is, let's say kana uine vakadzi vaunenge uinavo, maybe vanenge vari 6 or 7, umwe neumwe unenge uchifanira kuti unge uchispenda a minimum maybe of 15k paari, mari yekuti unozongomupa, then kodoro ramuchazonwa, and you have to find yourself a hotel. Sometimes unenge usingade kuti vose vange vachizova in the same hotel room newe, kana kuti unobva wabhuka ari matatu uchipota uchiti ukaenda uko throughout the night. Apa munenge muchingonwa doro chete, and kazhinji kana muchinwira doro mumahotels rinenge richidhura, vanenge vakaita triple the amount. Izvi zvinozokonzeresa kuti unge uchizoshandisa mari yakawanda kuoverspenda chaiko. So it is nothing 100k zvekuti parinopera mwedzi unenge watoblowa up to 600, then mwedzi wechi2 wazotopindira imwe million iyaya. And mind you, ndichiita zvose izvi I never invested in anything. Vamwe vangu vandaita navo matenda vakabva vamhanya ndokubva vaenda vakabva vanotora matrack, saka vainge vava kudya maprofits mushure mekunge matrack avo apinda paroad, vava kuita mari from different sides. Vamwe vakaita mafranchise McDonald's, King Pie. Inini ndainge ndakangotarisana nayo 80 iyoyo. And izvi zvine competition. When we say kuti we are going to have fun, zvechokwadi we go out and we go out by full force. Tose tinenge tichida kurakidzana masimba kuti inini I am the one who can spend more money. So mukomanashi ndakasvika pakutambisa mukana, ndakamboita mari. Even right now ndiri munhu angu anoraramawo upenyu hunenge huri nani, because I just managed to buy a house for cash. Ndo zvandakazongoitawo ipapo. Then when I realized kuti my funds had depleted zvekuti ndainge ndasara nekuma 9 million, ndo pandakabva ndachizotanga kumhanya. That was when I invested mukoma. And now ndiri munhu wekuti I am very careful when it comes to money. Saka ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Pandakablowa mari yose iyoyo more than 70 something million kumusha uko, handina kana kukwanisa kutengera amai vangu kunyangwe tennis chairo. But I was wasting all of this money pavakadzi vemuno muSouth Africa, and my mom ended up passing away. Ndinorwadziwa kuti at that time ndaitova busy ndichitorapisa amai veumwe musikana wandainge ndodanana naye. She was the most beautiful girl that I had ever dated. My mom, she had cancer, so the medication, sometimes we would have to fly her from here to South Korea, and it was wasting a lot of my money. Yet amai vangu vairwara kumusha uko. Amai vangu vainge vaine problem yema tonsils, and uye zvekare vakanzi vainge vabatwa chirwere cheshuga. Vaiti kana vakati mwanangu ndikukumbirawo mari, ndaitanga ndamboisa macomplaints kuti mama zvikati, but knowing kuti I was blowing all of this money,
mukoma, I feel so sorry for the things that I did because I know kuti God will never forgive me. I think Bible iro rinoti you need to respect your parents, in which I failed to do that. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Vauyawo neyambiro yavo yekuti hanzi kana uchifungidzira kuti 1 million will solve all of your problems, wait until wava nayo 1 million iyoyo mubank account mako. Dzimwe nguva ndo paunozotoona kutoti munhu asitomborina kana mari muaccount make zvitori nani. Kune vanhu vakadya joy. Just imagine kubata 120 wotongoti iyi imari yema-expenses. Can you imagine? Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed, they do happen in this world. Ainina will never waste 80 million. Will you waste 80 million? Utadza kana kutenga kana huku zvayo kuZimbabwe. Hanzi handina kana chandakambotenga pa 80 something million iyoyo kuZimbabwe. Rikidza itivha taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Kwamanashi ndinoda kureururawo kuti ndakazoshandisa mwana wefriend yangu, but ng'anga iyi yainge ichindiuchika panguva yacho iyoyo haina kukwanisa kundiudza kuti kana ndikatora zvipfeko zvemwana uyu ndichizouya nazvo in secret kudare kwavo zvainge zvichazokanganisa mwana uyu in the future. At that time ndakangozviudza kuti sezvo ndainge ndiri pakutsvakawo mwana, it was far much better kuti ndige ndichiita zvinoita kuti ndikwanise kupawo wangu murume mwana. So zvakaitika inini nefriend yangu, we both got married to friends because ndainge ndiide mukomana wangu uyo wandainge ndichidanana naye, but friend yangu akabva azondiudza kuti iye aiva nemukomana wake uyu ainge aine friend yake who was single, so she wanted us to get married to this guy. So I then started learning to love this guy. Ndokubva ndachizorambana nemukomana wangu. Mushure mekunge ndazorambana nemukomana wangu, vakomana vedu ava ndopa vakabva vachizouya kuno kujoni, leaving my friend, she was pregnant. Iniwo ndakangoti sezvo maybe tainge tichangotanga kungochairirana, maybe zvainge zvichazoita mushure mekunge tazotevera kunoko. Takazotevera kuno mukomana ashi kuSouth Africa, ndokubva tatanga kugara nevarume vedu. Iye friend yangu akasvika pakuzvara mwana wake, ini zvikabva zvazoramba. Takagara nemurume for about 1 year and a few months. Mukoma aiti kana friend yangu akauya nemwana wake, wainyatsokuona kuti the person is no longer interested in me. Even mabatiro acho haaizoita mwana, uye zvekare ainge ava kuita sekunge ainge ava kuda kutsvaka munhu wechitrue wekuti ange achizokasika amuitira mwana achiti iwewe kana zvikazoita mwana it will be okay, unozongoitawo mwana wacho kana nguva yakwana. Mukoma, that was when pandakazotaura namai vangu kumusha, vakabva vazondiudza kuti uyu vainge vatogara vataura naye achiti aikwanisa kuzondiuchika. So ndakazombodzokera kuZimbabwe, but ipapo akabva anditi aisakwanisa kundibatsira unless kana ndikakwanisa kutsvaka zvipfeko zvemwana anenge achiri mwana mudiki. So I then thought of my friend. Ndakazoenda kumba kwake, then iye akati ari busy zvake. Ndikabva ndati iwe pane movie randikuda kumboona. Ndokubva ndachizotora USB yandainge ndauya nayo, even though movie iri ndainge ndagara ndakariona kare. Ndakatosarudza kuridzokorora kuti iye ange achizoti paya paanenge achiita mabasa ake ndikwanise kuzowana mukana wekuba hembe dzemwana wake. Mukomana ashi iye akati ari busy achiita mabasa ake, then inini ndipo apo pandakabva ndachizovhura chimonaki umo macho maainge achichengeta hembe dzemwana wake. Ndokubva ndachizoba, ndakangoba 1 mukoma kamwe karompa kainge kakasakara kandaitoziva kuti aka hapana paaizombokatsvaka. Ndidzo hembe idzodzo dzandakazoshandisa pakunozadzikisa mhiko kwava kudzoka kuno kuSouth Africa. When I returned back kuno kuSouth Africa,
zvose zvakabva zvabhadhara mukoma, but dambudziko riripo nderekuti iye ndakazochimukanganisira mwana wake, in which I am regretting a lot. Saka ndikuda kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ndoitawo sei. Zvinoita here kuti friend yangu ndinge ndichimuudza kuti this is what I did, uye zvekare kana ndikamuudza tingazokwanisa kuramba tichingowirirana here kana kuti that will be the end of our relationship. Izvi ndakangozviitawo ndichiti zvimwe kuda ndakangwara, uye zvekare ndainge ndisingazivi kuti sometimes kana uchiita zvinhu zvakadaro panenge paine masacrifices awo aunenge uchifanira kuti unge uchizoita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section, but I think you need to speak with your friend. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedza tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndakaurayawo mukadzi wandainge ndichidanana naye. Ndakamuuraya, this was 3 am mukurombwa kwangu. Ndakazviita izvi apo pandainge ndichiri kuZimbabwe. Pari zvino ndava kurarama ndiri kune imwe nyika. Please hide where I am confessing from. So at that time ndaiva munhu aingoitawo zvemadhiri, uye zvekare taitombopota tichitomborova ma-armed robberies. Saka pane kumwe uko kwatainge takaudzwa kuti taikwanisa kutonowana even gold rakawanda. There was this other guy aidhila nemamwe ma-Indian achita zvekunotenga gold kunana mazuwe uko, then aizorichengeta. So ndo zvatakazoita ipapo mukomanashi, but kuti tinge tichikwanisa kuzoendako takabva tanzi nevamwe sekuru ava vainge vachimbopota vachibatsira vakomana vandaifamba navo. Vainge vari n'anga, vakabva vati goridhe kuti munge muchienda kunoriba, goridhe harisi nyore, rinotoda wakaromba. Mukoma ndo patakabva tachizorombesewa. Saka mukunoromba kwangu iniwo kusaidi kwangu ndakabva ndachizonzi mukadzi wandainge ndichifambidzana naye ropa rake ndiro rainge richidiwa. Chandakangoita ndechekuti ndakavapa mari ivo sekuru vaya vakanditi panodiwa $2,000 kuti vakomana vakwanise kushanda basa racho. Ndakazotozviudzwa afterwards kuti 2,000 iyoyo yainge iri yekubhadhara mabhinya. Mukadzi uyu akazotaimirwa nerimwe zuva achibva kwaainge achishanda. Aishandira umwe mukadzi kumaflea markets, ndokubva vachizomuponda mukadzi uyu, vakatora zvavakatora pamutumbi wake. Saka ndo zvakazoshandiswa izvozvo mukoma. Takasvika kuya tikabva tatowana kutoti kana magedhi ainge akatovhurwa, kana imbwa painge patori nemamwe mazimbwa pitbull. Imbwa idzi mukoma dzainge dzisina kana simba rekuti dzinge dzichikwanisa kutiruma. Madhoo ainge akavhurwa including the safe. Takangosvika tikangotora mukoma nashi, ndokubva tatotora goridhe, uye zvekare takabva taba nemari yainge irimo. Tikabva tazogoverana mari iyoyo. Takati tapedza kutengesa goridhe riya, umwe noumwe akabva aita aziva kwake. Kusvika pari nhasi mukoma kuZimbabwe, mhiko yangu ndiye kuti handifaniri kuti ndinge ndichidzokerako kuZimbabwe. It is a painful thing kuti hama dzinosvika pakufa ungori kunyika yevatorwa usingakwanisi kuendawo uchinochema nevamwe, but that is the choice that I had to do so that I can become rich. Mukaposta nyaya yangu ndiseveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Yo, zvakangooma hazvo vedu we.